baba kali baba njoli munhu wanakangwara kumberengwa kuti ta apano zvaunodiita unopera nestress. Zorai homba rume mirai kumahombe gombe vedzinza baye mume ridzaimere svidza zvichemo dzangofamba nerima. Vakadaro mukoma jabresa munhu wanakangwara muZimbabwe. Ini ndakangwara muberengwa. Right, ndoda kumbokuudzai pane nyaya ndoda kumbokuudzai something like this. Guys, isusu tiri vanhu vechivanhu. Tiri vanhu kana ndinoona turudzi rwedu nderwekuroya chete. Munhu mutema munhu wokugoroya asi munhu wokuita zvinhu zvakadini zvakambonaka. Munhu mutema munhu wokungoroya chete. Hapana zvimwe zvaanofanira kuita panyika pano. Okay, regai ndidai. How many times muchitsvaga minamato yekuti mabusiness abudirire? How many times muchitsvaga minamato yekuti mabasa afambewo zvakanaka? How many times muchitsvagawo zvokuti ubudirire uitewo business uite chichi minamato yakangonakawo yokungotiwo uchienda kunoona vapostori, uchienda kunoona men of God, uchienda kunoona nachichi of God vanozidana nemazita kuti dai zvimwe zvinhu zvangu zvabudirira zvakanaka zvichiramba. But once wangoenda kunotsvaga divise rokurima zvinoita hautsvagi ruviri unotsvaga kawani. Unotsvaga munamato womubobobo kana mushonga womubobobo unotsvaga kawani zvaita. Utsvage kunoromba chikwambo hauchitsvagi katu unotsvaga kawani zvinobudirira. Chida unotsvaga mushonga wokudyisa mukadzi kana murume kawani zvaita. Kuenda nhasi ipapo kung'anga kuti ndoda mushonga wokuti ndiuraye nhingi kana kuisa kuremadza nhingi gumbo kana kungokuvadza nhingi chichi zvino kawani hauzvitsvagi katu kawani unenge wapiwa kuda mushonga kana munamato kana chii zvezvatobudirira. But inda unotsvaga kana kuti gwadama uchinamata uchiti Mwari ndoda kuti ndibudirire business rangu ridi uchidogwadama kana kuenda namupostori ndoda kuti business rangu ribudirire chaMwari uchavapedza vaprofita vese. Kana kuti une chibayo chiri kurwadza uchapedza vaprofita vese uchitsvaga chinhu chakangonaka kuti uchiite chete. Ndokuudza uchapedza makore nemakore paka vaprofita vese uchitenderera uchiguma pane makwenzi pane magaba pane mabhotoro pane pai uchigeza zvimwe uchizora makore nemakore. Saka nyaya ndiri ndeyekuti vanhu vatema tiri varoyi. Kwedu kwatakangoisirwa ndikukuroya tori varoyi tese. Hapana nyaya togona kuita chiri right panyika pano sere kungoroya zvese. Nyangwe ukuti uite mbiri chaicho chaicho unoita kuita kunotsvaga mishonga yekuti uite mbiri asi ukada kungoita normal uchatenderera hama yangu uchatenderera uchabuda ziya ugodai ugodi ugovata usina kudla ugozama kuzvinyima ugozama kutsanya hazvisingaiti. Saka tiri varoyi. Skinny, this skin, black skin, ndiye varoyi chete. Urudzi rwedu ndokungoroya chete. Saka zvinhu zvakawanda ngatisiyane nazvo. Noti saka tongori varoyi. Kuti varoyi ndokuti munhu mutema. Kana usina kuti munhu mutema hauna kuti muroyi. Varungu ndo ganda remari. Havatomboroyi. Zvinongozvarwa zviri mavari. Havatombotsvagi muprofita kuti ndoda kuita business. Havatombotsvagi chii zvokuti ndibudirire. Havatombotsvagi promotion. Vanotoenda kuchikoro kuti ndoda kuti ndigowana qualifications ari right kuti ndikwanise kuita basa iri. Havatombotsvagi kurombera. Havatombokudzokudini. Havatsvagi kana kudhiza. Havatowana zvinhu zviri straight. Saka isu zvedu zvatinongoda so tiri varoyi. Unomutema black skin is vanoti chine chirungu. Vanoti chine chirungu. Nechirungu vanoti baba kali baba njoli munhu wanakangwara kumberengwa kuti ta ndainda ini. Sore zvakanaka.